Vana veZimbabwe, zviri kuitika muZimbabwe ka, zviri kuitika muZimbabwe ndozvinonzi zvinyadzi. Unoziva zvinonzi zvinyadzi? Mnangagwa nemhuri yake vatotora Zimbabwe iyi, kutobudirira kutotora Zimbabwe kutoiita chivhileji chekumba kwavo, kutozviita ndivo vana sabhuku wevillage inonzi Zimbabwe. They have practically turned Zimbabwe into their village. Like zviri kuitika muZimbabwe, haa, vakomanaka, tichine mutungamiriri here kana kuti chii? Chii chakadaro ichocho? Mnangagwa nemhuri yako, musatijairire, musatijairire. Chii chamaita paIndependence Day ichocho? Chii chakadaro ichochocho? Amunyari here, Auxilia? Haunyari here, Auxilia Mnangagwa? Haunyari here? Haunyari here? Chii ichocho chakadaro ichocho? Chii chakadaro chamatiitira? Ko kungobvuma kuti tatadza, tatadza chinhu icho, then you resign, go home, munozorora. Munobvei? Why do you like, why do you like to cling on to power in pasina kana chamuri kubura chine musoro? Chii chamakativakira kuGokwe ichocho? O, nekuti makati vanhu vekuGokwe vanonzi vakasara, vanonzi vakasara, saka rega tichinovaka chinhu chisina kana nebasa. Zvinyiko zvinyadzi zvamatiitira izvo nhai, Auxilia? Iwe ndiunenge utori nepfungwa dzichiri kumboziva zvadziri kuita. Murume wako akutorwara pfungwa. Auxilia, usatijairire iwewe. Haizi nyika yekumba kwako, Auxilia. Auxilia, tichakubata mapatsi, nguva ichakwana zvayo. Do you honestly think kuti mungatore Zimbabwe yese, vanhu kumaita matununu, muchimachisa vanhu mumadhaka, muchimanikidza vanhu kuita zvinhu zvisingaite, only because you want to give them Chicken Inn? What is Chicken Inn? Saka imimi kana makatogara kuState House kuya kuya nemurume wako iwewe Auxilia nezvivana zvako izvo, munenge muchinyatsokutiona senge isusu kunge timbori chiko? Munombonyatsotiona kunge tiri chii izvezvizvi? Munovaka chistadium chakadhakwa, chiri kuondomoka, chisati chambopera, chisina kana kumboiswa cement, pamwe chakatovakwa nevhu rechidzere he. Ivo papa munenge maakutoclaima kuti takaisa mamillions ipapa. Munombonyatsokutiona senge chiiko imimi? Asi chaizvo chaizvo muda kunyatsokutijairira kusvika palevel ripi imimi, muchiba mari yenyika zvakafanana kusvika pakudaro? So kuba mari yenyika nekutiita kutiita zvidhamudhamu zvenyu, munototiita zvidhamudhamu. Kana makatitarisa, munototoona sekunge isu tiri zvidhamudhamu. Zuro ndizuro iwe Auxilia wakafamba uchidya 60 million, uchitamba nhodo nekubika mufushwa, but every year kumaternity ward muZimbabwe tikurasikirwa nevakadzi 3000. Just look at the numbers, 3000 women dying while giving birth. Iwo ndo paunofamba uchi. Auxilia, nguva yako ichakwana wangu. Chimbuya iwe kaiwe, chimbuya iwe, nguva yako ichakwana, Auxilia. Nguva yako icha ende yapadhuze dhuze. So chakakutadzeiwo safirst lady pa60 million yawafamba uchitamba nhodo uchiita sei? Wakadii wewe kuenda paeach and every household uchinogadzirisa matoilets, uchinovapawo clean water, kucheresa maboreholes? You build them nice kitchens. He? It was better. Taitombotiwo at least unofunga. Zvino ungafamba uchitamba nhodo, uchibika mufushwa. What is that? What? Pfungwa dzako dzakanyatsokukwana mushe mushe kana waka ine country yekuti vakadzi more than 3000, they die while giving birth, iwe unoenda iwewe Auxilia uchifamba uchidya 60 million, uchibika mufushwa? Ende munyatsotiona senge matununu enyu nhaika. We are warning you. Be warned kuti nguva yenyu yaakukwana, nguva yenyu yaakusvika. Vanhu vedu vanodzidzira pasi pemiti. Vakagara pamatombo. Iwe unodya 60 million uchitamba nhodo, uchifamba neconvoy pano nekoko. Mota 15, 16 dziri kuperekedza munhu one. Iwe usatijairire wemukadzi anonzi Auxilia newana wako nechimurume chako chidhomudhomu icho chakungoondomoka kungotaura zvese zvese. Hamusi kunyara here? Madiiko mangobvawo kana kawerewere? Tazongofuma tanzwa kuti hamusisiko because you are not doing anything and you are an embarrassment to the nation of Zimbabwe. You are just an embarrassment. Tinonyara kana tichiona zvinhu zvamunoita so. Tinonyara, munoziva, tinonyara kushaya nepekupinda uchinzi honai zviri kuitika kuZimbabwe. You know, Auxilia nemurume wako mutikwanire. Nezvivanhu zvinokupembedzai zvisina kukwana izvozvo izvo zvinenge zviri mudhuze menyu zvichikuudzai kuti magona magona. So ungashingirire kunyatsoratidza kuti hamuna kukwana, pfungwa dzenyu hadzina kukwana. Mungashingirire kudhabhaira mumadhaka muchienda chete, muchidhabhaira mumadhaka muchiti zvinotofanira kubuda. Dzangova shungu dzemutenda kufa asura. Dzashungu dzemutenda mai Munangagwa. Dzashungu dzemutenda dzamuri kuita idzi kubva asura. Matadza, chibvai. Sirai vanogona vaite. Imi makundikana. Shuwa mungadhabhaire mumadhaka kushingirira chete kuti tisazonzi we failed. Zvinotofanira kutobudirira chete even kuchinaya, even kuchiita sei. Zvinofanira kutobudirira chete, ngatiite chete. Kuita kutonga nyika nechitororo. Hamuchadiwe, the writing is on the wall. Munangagwa nemukadzi wako hamuchadiwe. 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 Why do you keep on forcing people? We don't want you anymore. Pamwe hamusi kunzwisisa, pamwe vari kutaura nemumwe mutauro. Regai tinyatsokukuudzai nechishona. Tati hatichadi. Hatichadi zvekuramba tichiitiswa nemi. The writing is on the wall. Muri kuzviona. Zvamungadhabhaire madhaka. Chiri kukutadzai alright kugadzira National Sports Stadium. Papa pachina vaMugabe taiziva kuti kana iri Independence Day tinongoenda kuNational Sports Stadium. Everything was clean and smooth. Chero zvinhu zvaimbooma pano nepapa. I'm not saying vaigona, but vaitombotry. Havana kumbosvika kuita embarrassment senge yamuri kuita. What is this? What is this, Auxilia? Chimbondipindurawo. What is this? What rubbish? What nonsense? What kind of nonsense? Sure, kana makatorara mubedroom menyu munenge muchitoudzana kutoti zvoni mabharanzi aya zvatatovaka paewa vanotonogara ipapo tobva tatoita zvatinoita tovapa Chicken Inn. Aiwa, vanobva vatokanganwa future yevana vavo. Imi makakwana here? Makakwana here? Auxilia, wakakwana here iwe nemurume wako? Ezvinezvi munobraiba maMPs, muchiapa land, muchiapa mazimari kuti chimurume chako ichocho chisabve pachigaro ichocho, chidhomudhomu chisina zvachiri kuziva, chiri kufamba chichizviitira weti. Kuda kuti chirambe chiripo chete, muchiramba muchiba kuti aiwa, tiregei tibe, isu tinofanira kuba. Muchipanana land pachezvenyu imimi, land yakarwirwa nemadzibaba edu, imimi muri panodziya muchipanana mega land iyoyoyo. Isusuwo vanhuwo zvavo macitizens tikavaka dzimba dzedu, muri kuuya muchiputsa. Mauya muchiputsa dzimba dzedu dzatiri kushanda upenyu hwese kudiaspora, tichicleana matoilets, tichigeza chembere. Muchipunza dzimba dzedu isusu dzatinovaka nemari yedu yeziya. Mapunza dzimba dzedu, moenda munovaka chistadium chakadhakwa. What kind of nonsense is that? What kind of nonsense? Tiende kupi? Tiende kupi? Tikatiza tiri kuno kunze kwenyika, munongotiteera chete. Zvatashanda munoparadza, mari dzedu dzatinotumira kumusha munoba. Tiende kupi? Icrime here to be a Zimbabwean? Mochitiudza imimi kuti imhosva kana tiri chinzi uri muZimbabwean watopara mhosva. Uri muZimbabwe macho, ukati nditengese tumadomasi ndiendese vana kuchikoro, munouya muchitora, muchitswanya madomasi edu iyayo, munotidzingirira, muchitirova. Alright, totiza munyika macho, toenda kunze kwenyika, tonoshanda tichigeza machembere, tichikirina machemba, tichikirina madhodhi. Tauya nekamari kacho kashoma ikako, totorega ndivakewo kamba kangu kadiki diki kekuti kana ndachemberawo ndionawo pekupinda. Chihurumende ichi chatitadza. This government has failed us, so now we are trying to hustle for ourselves, but still you come after us muchipaza tudzimba twedu itototo. What kind of nonsense? What kind of a government are you? Kana nemwana mucheche chaiye ari kuzvarwa nhasi anotongoti pasina Munangagwa. Tati hatichadi mai Munangagwa, hatichadi, full stop. Ibvai, matadza, matadza, ibvai. Ataura wese munorowa, avhura muromo munorowa. Hanzi rambai makanyarara chete, ifai nenzara makanyarara, ifai nenzara makanyarara. Munonzwa sei muchidya muchiguta imimi mumba menyu nevana venyu nevazukuru venyu, nyika yese ichitambura? Munonzwa sei? Munonzwawo sei, mai Munangagwa? Ndiri kukubvunzaiwo iwe, iwe, iwe hure raMunangagwa, iwewo kuSiriya, unonzwa sei? Unonzwa sei kuchema kuri kuita vana veZimbabwe? Hamukunzwi ba? Nzeve dzenyu dzakapakirwa makotoni here, kana kuti chii, kana kuti kudzungaira, kana kuti chii, udofo here? Nyatsokutiudzai, because inini am failing to understand kuti zviri kunyatsobva nekupi zvichienda kupi. Tinyareiwo ini ndati, chitinyaraiwo, tinyareiwo isu senyika, chitinyaraiwo, tinyareiwo. Maguta kunyarwa manje, Munangagwa nemhuri yako, maguta kunyarwa, maguta kunyarwa.